Mr. VPC Ema ingoma izo iyambiro kwa Muriyama chinangwa chedu chimwe chete chekurarama kumurumbidza iye akatifira manera ekudenga tinamagwira mabasa ako unoita panyika ndowa uchatongwa nawo kana munzira uchimborasika gadzirisa nguva ichipo ningina ningiva uri kuona ivavo muguva upinde navo saka it's never too late gadzirisa nguva ichipo gara wachenesa nzira nhasi kungoita zvakanaka kubvira nhasi vamwe pavanoenda usazosiwa nebhasi komukana wacho unouya wansi kudenga kuchadanwa vatsvene suka moyo wako uchene make just see you on the right spot izvo zvinaloya kunge uri mukoti mabasa ako unoita panyika ndova uchatongwa nawo kana munzira uchimborasika gadzirisa nguva ichipo ningina ningiva uri kuona ivavo muguva upinde navo saka it's never too late gadzirisa nguva ichipo denga haripindwe neligi harinana kuti ndipe mari yedringi kana uchitadza gara wachinja beg for forgiveness mwari vanozvinzwa iyambiro kwa Muriyama chinangwa chedu chimwe chete chekurarama kumurumbidza iye akatifira manera ekudenga tinamagwira mabasa ako unoita panyika ndova uchatongwa nawo kana munzira uchimborasika